So that we move on. Nehemiah 7 verse 1 to 7. Right, anyone can read. Anyway, this is midweek. Where's I 1? Nehemiah 7 verse 1 to 6. You can read. Right. Isaiah 1. Nehemiah 7 verse 1 to 6. Or anyone with English is fine. Do you want to take it from there? Ndikagwadza Hanani munun'una wangu naAnania mubati wenhare vave vatariri veJerusarema nokuti akanga ari munhu akatendeka achitya Mwari kupfuura vazhinji. Ndikati kwavari, masuo eJerusarema ngaarege kuzarurwa kusvikira zuva rapisa. Zvino varindi vachimirepo ngavapfige mikova. Imi mugoipiya munofanira kugadzawo varindi pakati pavagere Jerusarema, mumwe nomumwe paanofanira kurindira, mumwe nomumwe paakatarisana neimba yake. Zvino guta rakanga riri bani rakakura, asi vanhu vaivamo vashoma, uye dzimba dzakanga dzichigere kuvaka. Ipapo Mwari wangu akaisa mufungo pamwoyo pangu kuti ndikokere vakuru navatariri navanhu kuti vaverengwe namazita avo. Ndikawana bhuku yamazita avakatanga kusvika, ndikawana makanyorwa kudai: ndivo vana vorutivi rwenyika yaJudha vakadzoka pakutapwa pakati pavakanga vakatapwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi, vakadzokera Jerusarema nokwaJudha, mumwe nomumwe kuguta rake. Ivo vakauya naZerubhabheri naJeshua naNehemiya. Verse 6. Yes, up to 6. It's okay. Tunatenda Mwari varopafadze kuverenga kwashoko ravo manheru ano muzita raJesu. Amen. Right, ndoda kuti nditaure nyaya. The title yemessage yangu even in a Friday is the same. Now the city was large but with few people. Now the city was large but with few people. Uneshona yataura yaita kunge kunivhara, but I think guta ranga rakakura asi rine vanhu vashoma. Chimboti guta ranga rakakura asi ranga rine vanhu vashoma. Nehemiah anovaka guta. Patave izvezvi pana chapter 7 Nehemiah avaka guta apedza kurivaka guta. As a way of introduction, Nehemiah anoti ratidza mufananidzo kana muenzaniso wemunhu anoita zvinhu achibhekwa naMwari. Anoita ari anchored muna Mwari and being backed by God. Anotiratidza a good example of a person who is supernaturally anchored in God, so he produces glorious establishments. And these glorious establishments are hard to ignore results. Ma results asina anopokana na. Nenyaya yekuti Nehemiah pakuvaka wake masvingo eJerusalem akavaka masvingo in 52 days. 52 days is less than 2 months. But he was able to do that, completed in the midst of fierce opposition. Pakati pekumanikidzwa, pakati pekurwiswa, pakati pekuvhiringidzwa, he managed to do it because when you are anchored supernatural, you are anchored on supernatural foundations,
glorious establishments are a bonus. When the building was done, bapedza kuvaka, kwanga kune need to furniture properly the city. After building, like muvaki wese ukavaka imba yako, kune need ye furniture inodiwa inoenderana nechavako. Hallelujah, hallelujah. Because you can't build a nice house and put ugly furniture. Aungavake imba yakanaka woisa furniture yakashata. Same mbeda inoti track and nene my kitchen minute zvakarumwa nemakonzo paimba inonhuwa pendi hazvibudi. Nehemiah built the walls, and then now is about to furniture the city to make it a glorious city, a city set upon a hill which cannot be hidden. A city set upon a hill which cannot be. Guta rakavakirwa kakakwirira risina anorivanza. And they make sure that these are befitting articles. Befitting articles. Tiri kureva vanhu vanokodzera, vane zvipo zvakakodzera, vane ushumiri hwakakodzera, vane kudanwa kwakakodzera kuchashanda muguta kuti guta rionekere. In Jesus' name, amen. Hallelujah. These articles are gifts, talents, ministries, callings that showcases the glory of God. Yes. Vanhu vanoiswa paguta, taudzwa kuti nzi guta ranga rakakura asi risina vanhu. Guta ranga rakaita sei? Rakakura asi rine vanhu vashoma. Zvinova kuti a vision, for example, a church yakakura, it's a big thing. A vision of a ministry, a vision of a church is big. Ibhazi risingazari rakakura. Actually, it's something else. It's paradoxical. It's a paradox. Oh, ngati mashura kuona chitima chichingenga chichipedza fuel chisina vanhu mukati macho. Hallelujah. Kwenye page kunokwanzi ukaona chitima chichifamba chisina vanhu, something is wrong. Ya unazomudza kuti ukaona chitima chichifamba chisina kana vanhu, something is wrong. Chero bus waliona richifura richimbombera kuti rodai kunzi churuko. Rodai roenda kutown richimboranzi matema iya rinomanya because riri kunakirwa nekufamba rine rihombe asi vanhu vashoma mukati maro. It's unprofitable. Hazvina profit mu business yevanhu. What more profit mu business yaMwari? So part A of my message tonight, there are appointments that anchors glorious establishments. There are appointments that anchors glorious establishments. One shoko rashaniswa ishona for appointment. And ndakaita say, nditwa grade the word. That's what I want to use. There are appointments that anchors glorious establishments. I appointed. It's around verse 3. I appointed Hanan, my brother. Or even verse 1 actually is fine. Trakai, the word track. But not verse 1, which I appointed gatekeepers, singers, and Levites. Kugatwa. Naiga? Kugatwa. So, part A, kugatwa. Kunoti simpisa kuti tionekere kuti takatakura zvaMwari. Kugatwa kune kuita kuti tionekere kuti takatakura zvaMwari. Appointments that anchors glorious establishments. Point number 1, it's one thing to be called, it's another to be chosen. It's one thing to be called, it's another to be chosen. And still about called in terms of kutonoro. Kudanwa. Chino chimwe kudanwa. Uye ndechimwe chino kusarudzwa. Matthew chapter 22 verse 14. Matthew chapter 22 verse 14. For many are called, but a few are chosen. Many are called, but a few are chosen. Bakawanda, bakadanwa, as vashoma, bakasarudzwa.
ndoiya yaimboitika chero kuma-interview chero kumabasa. Ndorangarira kumusha kwedu kwavo kune vanhu vakambouya vachigadzira maroads, vaya vaigara matendesi emarata, munovanangarira vachigara kunouya kuchinzi vanhu vari kuuya onzi uyai mese muda kushanda kurodi, kunogona kuuya vanhu 1000. Kwobva onzi kuri kunhongwa nhamba paheti yaforomani uchinhonga kudai, mauya mese, you have been called but a few are chosen. Mobva ipapo makatsama kuti vatisiyisa minda yedu kuti tiuye panapa. You were called but you were not chosen. Kunyapedyo kuti muri papi apa. Many are called but a few are chosen. Why are they called but not chosen? Because many are anointed but there are few that are appointed. Many are anointed but a few are what? Appointed. There is a difference between being anointed and being appointed. When I was just singing these songs, and I just in this room. Marachindi tinoziva kuti kune vanhu vakazodzwa vasina kuappointwa, and vazodzwa vatori kushandisa zodzo kwete appointment. Ndabatikana. That's why mandinzwa nditaura statement kuti kumwe dai zvaibvira Mwari aigona kumbovhara upenyu hwedu, amboti closed for renovations. Wotanga ati renovate, atigadzira, ozoti release, because it's actually detrimental to us. Kwanyapedyo kuti zvinoti ukwadzisira mahara. Yes, not ukwadzisira mahara, because we are anointed but we are not appointed. As a result, kune dzimwe hondo dzaunosangana nazo zvine assignment yekuuraya. Because you are a person who is the David anointed. The Bible says Samuel akamdira mazodzo remafuta pamberi pemabrothers ake, asi throne ya Saul yanga itoriko. Saul atoriko akagara for years. David achiminister kuna Saul ane anointing but asina appointment. Hey, so there are appointments that anchors the anointed for glorious establishment. There are appointments that anchors the anointed in order for them to ratita my glorious establishment. Dai Mwari akakuzodza akandizodza wosvika pakuti appointa, because wese ane appointment, they are not a people vane vigoroni, havasi vanhu vara kukwana kana kupinda pese pese, vane pavo. Thank you neighbor, woti pako ndepapi. Because munhu wese appointwa ane appointment kune kwake, theirs. Hakuna inini ndinokwana pese ndoziva isu tiri winds of faith, tiri mhepo, tinopinda nepatinoda, tichibuda nepatinoda. But ukazopinda kwausina kuappointwa, ndio ile nezina Jesu, ukasvika pamutambo wosvika uenda kuhigh table, vanozokukumbirai kwauya vahombe kufura mamuri konzi pamusoro itachikumbira kuti mubve munogarira necheapa, kwauya varidzi vezvimbo kunyari pedyo nespecially vana nefoni inoita noizonzi muchenjere. Hallelujah. Nehemiah appointed the anointed folks. Nehemiah, because the reason why I'm saying that he appointed very anointed is because vanhu ava ndo vakavaka masvingo vari kutaura uchinzi vakune vanhu vashoma, kwakune vanhu vashoma pakati pevanhu, kwakune vanhu vashoma pakati peguta. There were few people in the city, but then Nehemiah sees kuti vanhu ava vakazotsva vavaka vakasimudzirwa vakakura vari kuenda kumberi, but he started appointing them into 3 offices. Number 1A, he appointed gatekeepers. Akaappointa vatariri vemagoni. Akaappointa vatariri, because zvorava kuti the first point of call paku appointwa anointwa semwana waMwari is being a gatekeeper. Who is a gatekeeper? These people guard the entrances to the holy places. They guard entrances to the holy places. Gatekeepers, they guard entrances to the holy places. Let me just summarize because today. They are also intercessors. Gatekeepers are intercessors
who guard against evil influences. Gatekeepers are intercessors. My gatekeepers, my intercessor. My gatekeepers, they are watchmen. Gatekeepers are watchmen. They watch over the city. They are watchmen. Vanenge vakagara kwakakwirira vachiona zviri kuitika kumusoro uko votanga kuridza hwamanda yekuti hey, honai tiri kuattack. Gatekeepers are intercessors. They are watchmen. They are people who also ensure that worshippers enter the temple in appropriate places and right times. Vanoita kuti vanonamata vapinde panzvimbo nenguva yakafanira uye vachishandisa nzvimbo kwayo. That's why we're singing the song that we're singing. At the same time, they also oversee the storerooms and the treasures of God's house. Gatekeepers ndo vanonamata kuti Mwari takuda pfuma yekuvaka guta rino, takuda pfuma yekusimuka kereke yenderere mberi, and they are able to block certain funds. Kuti mari dzakadai hatide kana kuzviona mukereke ino, hade kunyatsoziona panzvimbo. They pray. They might pray. I had discussed with my wife about some pastors, these other Nigerian pastors who were talking my testimony now. Mataura chiti ndakapiwa mota. Mazuva iwayo Mwari akatoti renta one room. The apostle said, renta one room. Usanorenta kwakakura. Ugare mu one room. Usatenge mota. Hanzi ipapo mari yacho yekutenga yaiwanika. Ganzi usaite izvozvo. Vanhu vaiuya nekunyarira mufundisi wavo. So vaiuya ndaifamba nechimudududu checho. Chekukwira chimudududu chekunajerera. Wakabata bhaibheri uchizoparidza. Ipapo kune chaunga chakakumirira. Ende zvaitonyadzisa hanzi ndakatosvika palevel rekutoti vanhu vavakamirira vozoti apostle kasvika. Ipapo vakapaka hanzi mumwe akatoitenga zvenharo. Ati iyo mota inganzi Mwari vati ndisatori. Hi. Because being a gatekeeper is being able to control what comes in and what comes out. Because kune zvimwe zvogona kuya kuzocontaminate the anointing and to contaminate the appointment. To contaminate the anointing and to spoil the appointment. So gatekeepers, they pray, they are intercessors. Koyabe chikonokuti koine muchava gatekeeper rini. Shosho, amanza kuzokundwa na Satan. Satan ane madimoni ake gatekeeper. We need to rise up and be gatekeepers of our houses, gatekeepers of our marriages, gatekeepers of our children's lives, gatekeepers of the church, gatekeepers of our nation. The second office is the office of the singers. Singers, like S-I-N-G-E-R-S. Singers. Baimpi. And Nehemiah appointed gatekeepers. He also appointed the singers. No. His office, you have to be a prayerful person, a gatekeeper, an intercessor. Next month we cannot get from solo payment gifts ese are Bible. But before time manira ikoko mumana vati achisi chipo changu andiri kutaura aya ma basics gifts yemwana wa Mwari wese zvinofanenge zviri mumwana wa Mwari kana anointwa nekusangana na Kristu. Because 1 John chapter 2 you know you have the anointing. You have the anointing, meaning say you are anointed. The anointing that you have received is not counterfeit. So 1 John chapter 2 verse 20. You have the anointing from the Holy One. He will teach you all things. So but are we appointed? Nehemiah appointed them. Like Christ appointed. He realized many are called, but a few are chosen. He appointed them. So singers, they maintain the spirit of praise and worship in God's house. They maintain the spirit of praise and worship. Vanoita kuti mweya wekurumbidza ugare urimo. Tisagare tiri pakwindi chete. Tigare timbofava mumweya. Also, they maintain the atmosphere of God's presence. Singers, they maintain the atmosphere
of God's presence. Vanoita kuti atmosphere uvepo hwaMwari iveko. Nekuti Bible rinoti God abides in the praises of Israel. Mwari anogara murumbidzo dzevana veIsrael. So singers, they make the atmosphere, the spirit of praising and worshiping God abide pakati pedu. And this is during the war, during victory, and routinely. Chero nguva yehondo, 2 Chronicles chapter 20. Jehoshaphat asangana nehondo, anotora vaimbi ovaisa pamberi. Areka ngaiende pamberi ichiimbirwa. Jorodhani kuti tipatsanuke kwakatakura areka, the presence of God maintained by singers. Nozva kuti kana chiti singers, we are not meaning vanhu vane voice yet. We also mean every believer should be a singer of worship and praise. Inonzi kuna Hebrews, the fruits of our lips. Handitese tine malips. The fruit of, so if we have lips, we have fruit of our lips that we can offer to God. Zvatinogona kupa kuna Mwari. Zvokutoti mira kuve munhu anoimba achigeza chete. Unonzwa discord ichirohwa munhu achike hallelujah. Ishungu ipapo chibairiro. But chakakosha ndechekuti akuri kumaintainwa atmosphere and uri kumaintainwa the spirit of praise and worship mu adversity, mu war. And number 3, the third office is the office of the Levites. The Levites, they maintained the purity and the sanctity of the temple. Vakachengetedza kuchena kwetemberi. Vakachengetedza kuchena kwetemberi. The temple was clean by the ministry of the Levites, because the Levites vaisabata chinhu, vaisabata chero zvakafa. It's a ministry yemwana waMwari kurarama mukuchena. At the same time kurarama munharaunda yakachena. Kuna statement inotaura kuti cleanliness is nearness what? To godliness. Kuchena, cleanliness and also the purity. Levites, they maintain that. That's why in the story of the Good Samaritan, Jesus anotaura kuti the Levite akafura kunga hasi kuona munhu, because they were trained kuti ababate zvakafa vanosviba. Hallelujah. Kwenya pecho kuti be a Levite. Asingabate zvine tsvina. Right. That was number 1. Point number 1. Number 1 in my office is 3. The second appointment is the faithful men who feared God. Faithful men. Vakatendeka vanotya Mwari. Chimboti vakatendeka vanotya Mwari. Unoziva kuti vanhu vakawanda vakatendeka nekutya vanhu. Asi vakatendeka nekutya vanhu. Taiwa ndakatendeka andibire boss wangu because ndomutya kuti ari connected. Akaromba. Vanotya ndikamubira ndinofira mujeri. Kwete kuti anotya Jehovha. But vana Hanani panotaura kuna verse 2. What I was saying from the Musoroko verse 1. Verse 2. As I gave charge of Jerusalem to my brother Hanan and Hananiah, the leader of the citadel, for he was a faithful man and he feared God more than anyone. Yes. Faithful man and he feared God. Hanan is the same person akauya nevision kuna Nehemiah. Same person akavika Nehemiah palace kusitadel kudiaspora. Akati abvunzwa kuti vanhu vari sei kumusha, ndiakamuudza zvazvo ripa ground. So Nehemiah amuona kutendeka kwake kuti kwandakabva naye ndiye munhu akandibudisa kumukunakirwa nepalace akandida ndinovaka masvingo. He is so faithful kuti haana kundipandukira pakati pekuvaka. So Nehemiah knows kuti kune vanhu vakatendeka vanotya Mwari and they are faithful. Kwenya pedyo kuti apostle vangakutenda kudaro iwewe. Vanogona kuzitendera mai vavo chete. Kunotenda kuti vaya vakatonzi zvara zvavo lisi vakamboniprotectawo nemishonga yavo tikakura.
than Vesanga. Because faithful, she was not fearing God's wrath, but faithful to me. Iwewe, are you faithful? Do you fear God? When you're thinking about what happened, unoshika mwari. Bakristu kutendeka. Tendeka. Right now, vurachi business chako whether chimsika bana. Bani kwa chibo kweleta chiti. Achike. Dipe mapizo yewa ndichike. Mwana kama nakufura kachichema. Tera isiti njakupai kucheche. Unozoona shasha ichauye kucheche. Tichitiza chikwelete. Kwenye apejwa kuti ukarama kudzokera kumba mufambe neroti kwayo kwa zuva ravira vakuonei. Papa ine roti chaiyo havakuonei vamune zvikwereti zvavo. Masikati apa ndandifundisa mabhuku amba. So vakomana vacho vavachida kutenga mapepa ekuita spiral binding. Anzi manje kuti ndiende kwanhingi uko ndine chipande kauko. Akuite kuti ndine ikoko ndikutume kunoti ngati wow. Kune kumbe kwausingaende. Anzi Hanani anga akatendeka. That's the fourth ministry of the child of God. You are anointed, but your appointment is to be faithful. Your appointment is to fear God. Appointment yangu kutendeka nekuvimbika nekutya Mwari. Kutendeka kuvimbika. Being faithful and fearing God. That qualified Hananiah to be a person who took over from Nehemiah. Nehemiah akadzokera kuna mambo. Akadzokera kubasa kwake. Akadzokera mwana wevari ku UK. Akasiya. Akati hayo dai Mwari vanira nyasha zakadaro. Kuri tsatira pero vati right 5 years zapera. Chimbo basara na Hananiah na Hanani. Chimbozendera zvako kuchando uko unoplanta imwe branch iko. Monzo wa prayer points. Haya ndoenda zvangu andide kuti ndozodzoka pana chapter 13 saNehemiah ndozowana Tobia ndio wagere pachigaro watairwisa tichivaka ndiakutonga. Nehemiah akazvasha akatora nhumbi dzaTobia akakanda panze uko akaspreya akati nhumbi dzaTobia kunze. Because you are God fearing, you are faithful, you have the passion for the house of God, you have passion for God, you are ready to die for God, you are ready to die for the name of the Lord. Nekuti unozwa kuti chinhu wanje ndakaona nekutya Mwari. Ukatya Mwari, you are ready to stand for him. But ukatya munhu unenge uchimutiza munhu wacho. Mauzwa mziyana? Kana uchitya munhu unotiza munhu wacho. But kutya Mwari unoattractiwa na Mwari wacho. So these people who fear God, a person who fears God, they carry God because vanofamba na Mwari wacho avamutize Mwari. But kutya vanhu unotiza vanhu vacho. Kutya Mwari, you are attracted to the God that you fear. So may we carry the glory of God, the presence of God, because we fear God. Number 3, people who take instructions were appointed. Vanhu vaitora my instructions vakava appointed. Nozva kuti ukati uri kumba uko chero uri mukadzi kana uri murume uri mai mumba baba vosiya voti right, ndichakumbira kuti mutore mari yakadai munotenga 50 kg yesauni riya remagodo mutumire nebhazi kumusha rinofanira kutengeswa nekapu kana richadyiwa nemombe kana richadii and all that. Wovha vati akajaidza too much. Ndiri kuenda kuno kutenga but ndichatenga 25 kg ndotumira mai vangu. Ndotora ime 25 kg ndotumira iko. Anozoda kufona kuti sauti rakasvika here kumusha konzi hongu rakasvika maita basa ne 25 kg. My great ndakati mutumire mai nozapa konya pedyo nokuti kunodiwa vanotora my instructions. Pana tichida kuva vanhu vakaanointwa vanoshandiswa naMwari in the appointments dzaMwari. The people who take instructions. Kana kune chinhu chandakaona pakunamata ma-instructions aMwari hanakidzi, anorwadza, and at the same time they are like mapirits. They are bitter with the sweet results. They are what? They are bitter with the sweet results.
they are like the truth. Avane chokwadi. Chokwadi chinovava asi chino. My results are tapira. So people who take instructions, Nehemiah 7 verse 3. Akavauza kuti musavhure kuti. Don't open unless and until it's hot. Merai munhu nemunhu ngave guard pagate riri pamberi pemba make. And make sure since tiri vashoma, let's guard. Tishatange isusu tashandwa nezodzo kuma appointments edu kuti panozouya vamwe vari kudzoka from exile vachishuka vachipinda muno atiwanike guta radzokera patakadiwana rakaondomoka, because we take instructions. Mwe munhu anozoti unozwa kuti many instructions that come, because most instructions of God, they simply need faith. Instructions of God, they require faith. Kutaurirwa naMwari zvekuita most of the times zvinotoda kutenda chete. And Hebrews 11 inotaura yoti verse 1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kutenda chinhu chaunacho netariro kana kuvimba pamusoro pezvinhu zvausingaone. Umbowe zvausingaone unacho, faith unayo mumwoyo mako, and you trust uyo akuvimbisa. The same thing yaitwa naAbraham. That's why Abraham achiti baba vekutenda, because Abraham akatenda Mwari kuti anogona kumupa mwana chero ane 100 years. He believed God and it was credited to him as righteousness. So let us be people of instructions who walk by faith. Vanofamba nekutenda. And these instructions, they need to be understood when you start and until the end. Chirava kuti paunopiwa instruction as an appointed person. Can you imagine? Waappointwa kuti wewe ndio uchava mutariri weimba. Mwambona mwazwa situation nayo kanipe a situation ichatibatsira maneno ano pano. Yekuti kune hama dzemutaspora nanga yoti Mkwananzi ndokumbira kukutumirai ndatenga stand Glenview 20,000 300 square meter ndatenga. So imi muchigara muri hama yangu muchigara ipapo nogona kundivakira here imba. So unoudza ma instruction imba yacho ndoda kuti dai modrawesa plan mobhadhara architect moita zvese. Unozwa kuti most hama dzisikadzoke kumusha dziri kudiaspora uko dzine bitterness because dzakatumira mari dzimba dzikavakwa dzenhema kuchitorwa mafoto kuchizi takamira tu ipapo nenga wakumbirai kwamaimba bvonzi rikaiti timire tuze nayo orai timaiona kuti imba yenyu yakanaka sei yakanaka mufunge kozofa hama munoti reka nditi giti ndoda kunorara mumba mangu. Ewe unostroka wosvika ona stand yacho haiko, imba yacho hatitauri. Onza munhu akuti mukoma paya ndakazoonera mari ndikaishandisa ndiyanga rezuva remaperi yacheki ndiregerere. Munhu akadaro mumwe amuzati adidzoke kumusha futi munomublema ndimi because iye akaona kuti instruction haina kutorwa. Chireva kuti not taking instructions quenches the move of God. Kusaterera ma-instructions edenga kunoita kuti kufamba kwaMwari kuve kushoma muupenyu hwedu. So I will encourage us, take the instructions as they are. Rise up, do this. Kuma kwacho, I am one person walk by faith. When there's no make up, sometimes my wife will ask me a question, what is this? And there's one statement I always say. Statement is one of my favorite statements. Either I say it is war, or I will say God is faithful. I might not be faithful, I might not have faith, but God that I serve is so faithful. So because Gune knows the faith of the Son of what? Of God. He can give me the faith. That will help us to walk in the instructions of God. Part B of my message as I conclude. A spacious city with few people. Guta rakafara rakakura rine vanhu vashoma. Guta rakafara
rakakura asi rine vanhu vashoma. A city spacious and large with few people. B1. Divine visions, like church visions, are containers of destinies. Divine visions, for example, like vision a church, they are containers of destinies. Say good, like a city. Vision yabva kuna Mwari inoita kunge container, inotakura vanhu vakasiyana siyana, inotakura zvipo zvakasiyana siyana, inotakura madestinies akasiyana siyana, inotakura vanhu vari kuenda kwakasiyana siyana. So it now take an understanding yekuti like a city iri kunzi guta ravakwa rakakura asi rine vanhu vashoma. Tinofana kunzwisisa kuti it's actually wrong to have a city so large with a few people. Zviri wrong azviite kuva neguta rakakura rine vanhu vashoma. Kwenye peji unokuti ndiona kuti guta redu unoriona kuti rakakura. Ko vanhu vakaidepi? Ko vanhu vari kupi? Guta rakakura. The guys vauya overflow center vachichema prayer ye 5-6 hours pano kuchinzi takajaira kwedu uko kuti inenge iri diki, so unofamba distance shoma oda uko kwekuzoziya center unofamba maivaposei kuti atina kusvika kukadoma paya. Guta rakakura asi vanhu vacho vari kupi? The appointed must rise up. The appointed must rise up. The city is like a vision. It must be filled with different types of people who are appointed to walk in their gifts, and in their talents. Chinoita kuti guta rikure rive nevanhu vashoma. Vanhu vacho vanenge ndaiparidza muswe Thursday, vanenge vari mashoppers kwete maharvesters. Vanenge vari vachi shoppers, not harvesters. Mashoppers paanopinda mushop, most of the times they sold nothing. Mamozona paanopinda kwa Pick n Pay inosvika kuti ndarasuwa broiler ondasviwa chi uri kusvika uchitenga tan uchitora. A harvester, they harvest what they sowed. Kana uchitakura siko uchitakura bhemba rako kana machete uchienda kumunda uri kunotema chibage chawaita sei? That's a harvester. Harvesters are different from choppers. Harvesters, they harvest what they sowed. As a result, they understand their appointment, their assignment, and so they make sure they bring in harvesters. Proverbs 14 verse 28. Proverbs 14 verse 28. In the multitude of people is a king's honor, but the lack of people is the downfall of a priest. Mwari ngozauti verse inofarira kutaura napapa inechi yekuti anzi Jesu anga ane macrowds, anga ane vanhu achiseka semafundisi anzi imimi munorakana maelder patakaenda kuya chinzi imimi wai mune vanhu vashoma, hanzi muchiti little flock. Ipapo Jesu anzi aireva the multitudes, akanzi gwakauya multitude kwaari akati oh little flock. So akaseka achiti kana multitude yainzi little flock imimi munonzi chii kumachechi kwenyu? Kumachechi kwenyu apeti kwenzi kana Jesu akati little flock mubvunze kana Jesu akati little flock chaunga kwewewe neni pano tiri chii? Kana Jesu akati little flock gune chaunga, Jesu ipapo akafida 5,000 men, 4,000 men. Gwainzi little flock goisusu pano kwenye peti kuti azvirumbidze Mwari izvo zvokuya uri wega pano. Hamunyatsomkwenya mubate pendekete kuti azvirumbidze Mwari izvo zvokuya muri mega pano.
ungwenye futhi umuthi musabe shopper ila harvester munhu nepaper bag hey tora vakatakura tsvanda vauya kuzotora mapudzi vakaita sei sakura nekudyara nekusakurira because they know the pain yekuti unoti wadyara owana madhongi adya iwewo wasakura kune kumwe kakusakura kunoexposa mbeswa zvazingaoneke onalo ziri mahuswa iwoti aiwane kaindimbosakura wapedza kusakura madhongo uya wodya zvese wotangidza patsva. You know the pain of planting, therefore you know the joy of harvesting, and therefore you know the honor that comes to the king. May God make you a harvester in Jesus' mighty name. The multitude of people occupying the city brings honor to the king. Kana vanhu vauya, imagine kana titi simudzira maoko kuna Jesu takazara muno tine overflow pafenzi pese panze vakazara vanhu vachishaya pekukwana maoko eta kuti Messiah vatochirowa Jesu. Look at the glory that the Lord gets. Parimanje lozidi ndomnamata ndeka ndomtambira ndeka ndo paya pekuteti ukarwara unoona kuchiuya vasinganamate kumba kwavo vachizomira newe onzwa kuti uri kurara kune vamwe sekuru nekuti hauna kuvaparidzira nekuti hauna kuvapa zvamwari vanozokubuditsira zvasatani vokuti aiwa muri kurwara aiwa kove kuchechi venyu variko unoziva mapentecost machechi edu iwawa emweya vanhu vacho havana rudo semi wambovaparidzira here kuti vasike pakuziva Mwari vaapply maprincipe aMwari in your situation? Hallelujah. At the same time, there's this thing I want to say. Nehemiah 7 verse 4, he says, now the city was large and spacious, but the people in it were few, and the houses were not yet built. Guta vakavakwa likapera vanhu vakava vashoma muguta nenyaya yekuti kwakusina dzimba. Ko vaigara kupi? Kwakusina vakaimba. Kwakusina kana chiti reva imba. Tiri kureva kuti because kana mutaura mushoko raMwari dzimba zinoreva the position of leadership in the place yawa assignment. For example, ndikupei kana tiri muchechi munomu toti madepartments ndo dzimba. Hallelujah. Madepartment ndochi dzimba. Kuri kunzi guta risina vanhu nekuti dzimba dzazina kuvakwa. Uchira kuti right now tikati nhasi chechi tokumbira kuti munhu wese aende kudepartment rake. Konyapeji kuti imi munoenda kupi? Imi munoenda kupi? Unozoona dzakumbomira chine chafara pakutiona dzashaya kwekuenda. Konyapeji kuti tsvaga imba muimba yaMwari, tsvaga rumu muimba yaMwari. Muimba yaMwari kune marooms. John chapter 14, Jesu anoti ndakuenda kuna baba wangu. Imba yababa wangu it's a mansion, it has rooms. That is what Jesus becomes the head of the household. Isusu tirima head of the rooms. As the head of the room, uri kutungamira sei room yako. Why isina vanhu? Why isina vanhu? Uyabe yoranzi yenyu room why isina vanhu? Yeah. Because kwanzi chaita kuti kusave nevanhu muguta kwanzi kwakusina marooms. There were no houses, there were no rooms, there were no houses. Let's create rooms that will accommodate dead people from July. Let me preempt this. From July mukare makatire. July tichataka ma cell group. Aiga? Yeah, ipapo ndo pachanyatsooneka marooms. Hallelujah. Thank you neighbor. Ipapo ndo pachaoneka marooms. Yeah. Tikati maseko tabra maseko 3 imwe inenge chipindira muno muzo Tuesday muno chechi imwe iruko so munhu wese tino for a start nega toona kuti
Tuesday ino excuse me, Tuesday yekutanga tichauya kuchechi toita service inotera ande kusogro inotera tiuye kuno inotera tora tichiongorora tichiona tikaona kuti macheya evanobva uko akuita achiita empty, evanobva uko akuita achiwanda, to evaluate kuti vakapointwa but marooms hakuna. Toona kuti tingaongorora tingaita sei. Nemurovhero wako muchechi chenjera kuti kunozosimudzwa mai mukadla urwatarika basa kunozosimudzwa munhu kusegroup kwako. Ini ndakarerwa musegroup nayo pandakatendeuka lucky enough mai guru vangu vandaigara navo vakabva vaita segroup yePentecostal church mumba, vakabva vaenda kuSouth Africa vandisiya muchechiyo. Mfundisi iye akaona kuti mufana uyu aiwa uyu manje anoita uyu, vakatondisiya kuti ngechipaka segroup yakatushuka iyoyo. Tairwa ma-online prayer yanga iri segroup yaitoti kana takudzienda kubig Sunday taihayirwa, taitumirwa kuenda ndimwana wechikoro, taitumirwa costa neinyekunzi vekuketa vakawanda ngavauye kunyapa chekuti mungaona mi musaita izvozvo, which means hamusi mwana waapostoli. Because hansa ndaona mbudzi inobereka toki, hansa ndamboona imbwa inobereka cats and that I know izvozvo hazviitiki. Chero ukazvisanganisa kuti mombe nebhiza hazvitobudisi. So as appointed ones vamwari ngatisimukei kwenye pecho ngatisimukei. Let's arise and do the work. Let me just conclude by number 3. Number 3. God had to put in Nehemiah's heart to gather again. And Nehemiah, verse 5. Then my God put it into my heart to gather the nobles, the rulers, the people, that they might be registered in the genealogy again. Nehemiah noti ndakasimuka ndaisirwa again because ndaona kuti guta tarivaka patarina vanhu vari kupi. Mwari wangu vakaisa shungu mandiri kuti ndidzokere kunotsvaga kova vaendepi. Vavaendepi iwo takambovadzidzisa kavo vazoendepi vanhu vavashoma. Manobles, the faithful one, the nobles, the rulers, the people. Where were they now? He went again to regather them. Sometimes don't worship it on the dying name bakuno. Hallelujah. Kurosha dying ndichigara kuno sometimes. Mboya, mbogara, ndichigara udizetu and all that. Because church inone yekumba uko zvakatosiyana. Hallelujah. Mubvunzo wangu ndekuti zviri kusiyaniswa nini? Because tiri kuya katatu kuno. Kwenye joro ukavunza kuti uwo urufa zvinosiyaniswa nini? Ane mendoro hanzi because tiri kuya katatu kuno uko toparidza katatu. One reason why zvichisiyana is because uko chero Mwari akataura kuma-12 toti vanhu vese ngatisanganei vayonoyo. Mandizo tikati right now munhu wese ngative chechi patakakansela online prayer takaita service kuoverflow. Within 30 minutes takati guys uyai tiite service, takansela online prayer ngatiite service. Makaiona online nei vakauya kuno tingazviita kuyapeyoyanzi kuno tingazviita kuno kuno chero amen paposta kana pamessage yaparidzwa hakuna. Woexpecta kuti konzi ngatisanganei woona kuti ungawe kereseziyana giripi papi hakuna. Commitment dzevanhu vanga dzangu zinosiyana. That's why my results achisiyana. Right now I'll tell you my wife is no longer going to work. Akumba so she adzoka nefire. Kune prayer Monday, kune prayer Thursday, kune ma-intercessor anonamata, kune dzototi muchinamata munomu pandazotora maiki vava vakatokutarisa kuti madzimai aya ndo anonzi madzimai manjani, ndo anonzi machi dzima ndo anonzi madzimai aya anodzima.
Abakabata maiki ndona raba tikabatorera twana Kennedy toku exosia center tunonamata 3 hours tosvika munomburuka mese muchichema because vanosvera mumhepo waMwari vari kunamata vari manje yemanobos timboti manobos manobos ndo maVIPs vari important vane mahandbag avo kana vanenge vane magrasi. Praise the Lord. Hallelujah. Nehemiah went and gathered the nobles again. So kai muchaita right muchakura. Thank God vakakura. Thank God vakachibata. Kunyape chinoda uchachibata. Yes. Let's just conclude with this one. Nehemiah when he went and gathered them. And so that they might be registered in the genealogy. And he says, I found a register which is the genealogy of those who came up in the first return, in the first restoration. Akawana book register ine mazita evanhu vakanga vadzoka kubva muutapo. Iye onalo maifunga kuti ayo tisu tega tatuma kuzoita kuzovaka masvingo hakuna vamwe. Only to discover atsvaka nepassion yake kuti no kutori nechibhuku chine vanhu. He followed up those people. Kuti ini why musipo paguta asi mazita enyu anoti munofanira kugara paguta. Kwenya pecho kuti chimboendai kunoita mafollow up. Kuti ndakambokuonai kuchechi kwenu ko makagumbutswa nani asi mai makamburi shopa makauya kumuvachono kuda kutoti asi makatuma asi makavinge asi zvakazvodi unogona kunzwa mumwe achitoti akati inini paya pandakauya kuchechi kwenu zvakadai. Oh, no apparent reason. Most people they might tell you, ndakambonzwawo kuneti, ndakambonzwawo kuora moyo. Anotadza sei kuora moyo kusina kana prayer inomusesekedza kuti adzoke pano. Hallelujah. Anotadza sei kuora moyo. There is kuchinzi kuora moyo. Moyo uriko. Moyo uri. Anawo yokuwe. Ukanza chinzi murume kana mukadzi anooreswa moyo. Moyo anawo. But unoorera kusaenda ikoko uchinakirwa nekuenda somewhere. Chero kuti we have to be people who rise up and pray. Timbonamata exosia center kwa yapi wode rise up and pray. Kuzonamata musosale takanamata unozoona timu risinganamata kumira. Pauringira kamira kuti ambotiti ndeye musoro atituri unova nemhanza uchituri pamusoro. Hatinamati achinama kana kune deliverance yatiri kuchemera gore rino healing ndeyekuti uwewo wanamata because ndikakushandira hauzvishandire iwewe. I want to raise people who pray. Vekuti chero right now ukanzwa tama uGlenview ukanogara somewhere ikoko chavhondo tinonzwa takutonzi kune vamwe mai vakauya kune nemurume wavo vavhura segroup kuri kuzara kuti vanhu vanenge vachiumburuka vachidzikinurwa mawheelchair ari kusimuka todai tonzanzi vanonzi ndibaba namai nyama yaro toti yai because vakachibata but manje tikava nevanhu vane mapampa vane 3 years ichimbodai jeimanzvanobvati dada mori dada 3 years pampa kuyabezgodaiwa mapapa ngatimbosiyai timbosiyai mapamba anodhura hama dzangu tizotiri pastage iyoyo mapamba anosvota because jeri anogona kushandisa 6 ka1 6 day rimwe chete hakomani tishandire izvozvo kunyapedjikoro kuyanzi mapamba anodhura zvinotidhurira izvi simukai you are appointed. Nodhurira izvozvo I'll reach a point yekuti yaitaura namai maunga pano kuti shandisai mukana kuti apostle varimo because muchasvika nguva yekuti vanenge vachisiye dzoko izvi zviri kutotanga kuna September. Unogona kutondishaya kaposta 1 lewins of it kune kweyapedyo rokuti imimi manzi maiswa muposta kunouya vanhu pano imimi kozi ndini manzi ndimaiswa netatoisa pasta Elmekani pasta AF mbavu tosvika muno ine live stream titarisa vana vachilive stream vakumbira kuti chaimumbomuti mvembe changa
mboti mfeya tichiona chiyo kune basa. Rise up, you are appointed. You are appointed as a child of God. The time is now to rise up. The time is now. Take your neighbor, the time is now. One thing that I've seen, pendesa chikriti vanhu vakawanda, they wait to be kuiswa pazvigaro. Unoti chigaro chinoremadza. Ukaisa chigaro munhu asingashandi anosuffocateisa basa raMwari. Inenge chogoro kunge mapolitician. Unoziva how politicians operate. Vanogona kusakucherera ibhoho. Kouya munhu kwedu uko macheso akauya akachera bhoho. Kunonzi bhoho rekwamacheso. Kuti richerwe unoenda kuna kansela. Kuna MP ndokumbira kuchera bhoho. Kansela oti ndinomira kumberi ndoti ndini ndauya newe. Kwenye pedyo unosava politician. Anoti kana akaona munhu anoita chakanaka oisa posta rake kumberi. Kuti zvazvaitwa. Zvazvaitwa. Zvavana kuti musi Sunday varume. Ndene kana akanyarara kumusoro wezvevarume ndiri quiet and all that. Last minute ndosvika ndomira. Apostle vazodai vatiitira izvi sevarume. That's being a politician. Be involved because you are appointed as a child of God. You have been appointed to rise up and make sure that vese vari mubhuku apa they rise up vadzoke muimba yaMwari. Vese vari mu database, you follow them up until they see kuti munhu ari serious. Kana vakatadza kuuya pano vachauya kusel group kwako, vachasvika kusel group iko tonzwa kunzi aiwa vadzoka manje, vadzoka nefire, takavadzinga demoni, takavanamatira zvaivadzinga kuti vasauye kuizvi because kune zvimwe we are a deliverance house. Kune zvimwe zvinhu zvokunoti zvinoita kunge zvikwekwe matics. Matics as I conclude. Matics hama dzangu anoti kana ari mumombe so ikasvedera padhipa anotanga kuruma mombe. Kutanga kuruma mombe painonzwa kurumwa kuvaviwa nematics inoti chinhu ichi ndo chinokonzeresa. Dhipa iri ndo raita sei rakonzeresa. Yoita sei yotiza dhipa. Kwenye pedyo unoti kune vakatiza dhipa kwete kuti dhipa rakashata. Kune vanhu vanotiza dhipa. Madhimoni ndo zvaanoita. I think ndio testimony yamaishe hapana pa Eldanai yokuti waitonzi taida kumurwarisira kuchechi ikoko kuitira kuti tishorese chechi. Manje vakairasa upapi. Let's rise up and be people appointed who will make sure Jesus will be proud in a guta rizere vanhu. Ngatisimukei and pray. Tonight as we are eating the communion,